here kuti chii chinonzi sustainability reporting uye kuti chakakosherei? Okay, first of all, tange nokwasama funds atingapinde mumusha wemashwe isina kusimbisa mayawe. Saka ndisandataura ka tombotanga ati vakuru vedare madzibaba vatange kumbomhoresa vateereri vedu. Vane mamhoresero andinoda so ndozopinda hangu inini tichizomhoresa chena mberi. Madzibaba. Amira ito mhorese because structure kuti hashtag gore rekuita madzimari uye zvinokutoseva mari. Saka tine business people wamadziva nyika izvozvi kuShekoton kuna vanonzi hanzi madzibaba Felix vari kuita business. Yes. And hope kuti business iri kuita sei? Rutofamba. Tina mai mudede vari pamurombedzi vari kuita business. Wow. Hope business iri kufamba kwamurombedzi. Tina namai asho vari kuBrundish. Tina ana wamateta vari kuCape Town. Ese business people. They are doing well. Then newamwe wese ndozva kuna namagunji variko. Kumhondoro variko. kuChegutu kune business. Kuna ana gogo abhanda kumutora shango. Right. I know business person akatoteerera. Kwese kuna ana Banket Karoi Kariba. Tongoti worldwide. Kuzoti nomwe muteerera ari kuUK vanonzwa Maruma Huko. Yes, it's always tuned. Tinozwa wakateerera Maruma Huko mese takumhoresa hapana tasiya. Masiya vekudoro. Wonewo kudoro kumagonja. Yes. Panyamfudza. Panyamfudza. Tinozwa wakateerera business people. Yes. Mese tida kuti muite mazimari. Oh, thank you very much. Yes, sir. Today we are saying it's the 17th of February. 17th of February. Yeah, you'll be calculating for us when we're 50, 30, 20. Yes. Saka izvozvo ndoda kuti tichicreata reserve yedu but nhasi tatiri kumainvestments andida. Yes. But nhasi taura kuti tichitaura nyaya dzesustainability reporting. Yes. Because nyaya dzeclimate change mufunge kana nyaya dzeenvironment kana nyaya dzegovernance kana nyaya idzozvo dzitori related pakuita mari. Yes. Mukasatarisa nharaunda dzomunoshandira loisika means hamuite mari. Mukasatarisa nyaya dzeclimate change hamuite mari. Mukasatarisa nyaya dzegovernance kana muri business people hamuite mari. Saka nhasi ndotoda kuti titaure kuti izvozvo zviri kumbolinka papi. Because umwe anogona kuti kuizvi climate change kana zveenvironment zvakubatana papi panyaya dzemari. Tida kuti vanhu vanyatsoziva kuti zvakutobatana. Ende zvinezvi kwatona anonzi international standards akutorecognize worldwide. Kusanganisa nemuno medu muZimbabwe takatozviadopta kuti every business person anofanira kunge achiita nyaya idzodzo. Saka ndizoda kuti titaure nhasi. Alright. Titsanangurire hedu kuti saka zvii zvinotarisirwa kuita kana kuti zvii zvingade kuitiwa patinenge tichichengetedza environment yedu tichiwedzera kamazimari tiri mugore remazimari iroro. Wow, thank you very much. So let me start by explaining kuti chii chinombonzi zvakafamba sei kuti svike patiri nhasi pakuita nyaya sustainability reporting. I'll take this to Rio de Janeiro in 1987. Okay, fine. So the world yakagadha vakafunga todi kuti tigadhirise nharaunda yedu because chibva industrial revolution vakatanga kuona kuti zviri kuita zvichinja, climate kuchinja, some things are just happening. So pakazolaunchwa inonzi Millennium Development Goals tichitanga ma2000 ndopanyanya kusimbisa ipapo. Millennium Development Goals yakauya yakanangana nema 1 or 2 or 3 standards dzainge dziripo. There were almost 15 standards dzanga dzakatariswa maareas aisanganisirawo zvana water, climate and other things. Then vazosangana zvakare kuRio de Janeiro ikoko kuBrazil in 2014. The world agreed, they want to know, we are not able to meet these goals. Let's incorporate everyone in this. Ndobva yachinjwa zita ndobva yakunzi Sustainable Development Goals. Kana that not UN agenda for 23rd agenda UN. I know most people talk of 23rd, I don't know, but we are talking about the agenda for sustainable development by 2030. Chibva papua 15 years. The good is only the world should reach a certain milestone. Baba set was 16 goals in sustainable development, and the 17th goals go into partnership for sustainable development. So, we cannot do it alone. Sustainable development, chinu chemunhu wese. Manakawana anongonza climate change conference of parties, my meeting anoitwa every year, you know, the COP. Last year we had the COP 28, if not COP 29. I talked to Dubai and it. So, paka launch even in the finance field, we need also to incorporate sustainable development goals and it.
ndobva pagadzirwa yatinoti sustainability reporting. So kai sustainability reporting handitika yakafa inonzi iyo vanoiti ESG. It's a reporting handitika whereby a practice of reporting whereby the organization imimi business you disclose pama non-financial notes handitika performance, your impact, how is it impacting the environment? For example, you're in mining, you disclose how much are you contributing to the environment, its destruction and its maintenance. Vakaita accounts vanopupura kuti tine financial reporting tine zvinhu zvinonge zvichinzi decommissioning cost, but not some provision yekuti after 20 years we're going to close our mine, but there's a cost where we're going to decommission, we're going to retain our environment sezvangairi patakatanga tichiita. Vanochera mukute vanonditendera kuti vane miti yavanoziva kuti wakaona pane miti yakati majeremani akambochera ipapo pandonechi nemigodhi. They had that practice even in the 19th and the 20th century. So what are we saying? Our main focus is 3 pillars. That is the environment, the social, and the governance. Today we are just going to emphasize on these 3 pillars. Pamunozonzwana Shepherd Marawanyika vakutaura dzongwa tiri kuIndia vachitifona titaura nyaya yema-climate change, ma-environment handitika. Zvinoita sekunge zvingori zviri social chete, but even in business reporting zviripo. So what are we saying about environmental reporting? Environment. Everywhere you are doing your business, it's an environment. Handitika. You are doing this thing in an environment, and pawakagara vashambira. Let's emphasize apa vanowanzise kuti what are we saying by saying environment? Kana tichitaura environment in terms nyaya dzemari, because isusu takanyanya kurerekera kumari stereki, but kana tiri kutaura nyaya environment totaura kuti mari yacho loisika haiitike pasina environment, because izvozvi patakatogara panapa it's an environment. Yes. Pese pamuri kutoitira business renyu muri ikoko it's an environment. Saka tichiti environment manje iyo yakutonzi iwewe as a business person unotosungirwa kuti paunoitawo, because vazhinji vanotaisawo report nyaya dzakarerekera kumari atinoti mafinancial reporting, but izvinezvi kuna aya akunzi non-financial reporting ari kutaurisa nyaya dzaESG yacho kuti tofanira kuti tidisclose patinenge tichiripota isusu sevanhu vari kuita business kuti imimi in terms of environment sabusiness person muri kuita sei, imimi sabusiness people nyaya dzesocial muri kuita sei, in terms of governance imimi sabusiness person muri kuita sei. Izvozvo tichazotaura zvine mikana yakawanda, because right now taitaura nyaya dzema-investors paya tiri iwayo ma-investors aya taitaura kuzvirongwa zvekumashure kuti wakupei mafunds vanototarisa nyaya idzo tiri kutaura dzeESG dzacho, kuti imimi sabusiness person kunyaya dzeenvironment muri kuitawo zvipi. Even muno munyika chaimo enezvi mukatarisa macompanies vamadziwa nyika aripo stock of exchange. Yes. Izvozvi right now akutosungirwa kuti pavanotoripota vanofanira kutaura kuti imimi semabusiness people nyaya dzeenvironment muri kuitawo sei, pototaura kuti nharaunda yamuri kushandira haifanira kunge iine tsvina handitika, ende tichifanira kunge tichichengetedza chifuti zviwanikwa zvakatitenderedza patiri kuitira chi. Takambobva muenzaniso ndofunga musi wechitatu tichitaura kuti pana namai vari kutoita musika izvozvo mabusiness people aya, chingotarisai amai pamuri ipapo pamuri kuita musika kuti nyaya dzemarara dzakamira sei. Yes, I was going to mention that, Mr. Shambira. Kuti pamuri kuita musika nyaya dzemarara dzakamira sei, kana kuti mimi pamunoitira business renyu whether muri weku vanogadzira mota. Yes, magarages menyu, kuti mugaraji menyu inteme yetsvina makamira sei, environment iyoyo. Saka pese pamunoitira basa penyu panofanira kunge pakaita sei, pakatoshambidzika. So to add on this issue, I'll give an example. One day I visited Makonde market, vegetable market here, and I saw a pile of junk. Let me say that. So the fortunate thing is one of the leaders, we are related to someone. But my good, what's happening here? So cancer is not coming, all those things. So that is impacting the environment because already we are polluting the environment. So why is this coming now to business? Environmental reporting. We are now talking about the impact that your business is doing to the environment. Tutaura nyaya emissions, a greenhouse gas. Tutaura nyaya water usage. Tutaura nyaya waste management. You realize that I was reading and I was following one of the investors, Akaya Mash West, one of the plant in our province. I cannot mention where, but some people they know a cement plant here in province. There was an issue about environmental impact assessment. How is it going to impact the environment?
Because sometimes I'll give an example of Lake Malawi. That is not controversial in our country. Lake Malawi can't discover oil. But they said to extract oil in Lake Malawi, it's going to pollute the lake and the tourism industry, Chafa. And tourism is sustaining Malawi for a long time. So the environmental impact assessment said we cannot extract oil. We would rather concentrate on fishing, environment, tourism, other things. Then we maintain money than to extract oil and destroy the environment. You get what I'm saying? So what I'm saying is, I'm now coming back to Varimi. Urkurima, them to a stream bank out version. Yes, Urkuda Ivraka Kora, but Ivraka Rim to Meruizi. Urkujon a little power Kurima, wewe. Anditia. Power Kurima, Murizi, which every year, Brachina, Urkuvaram Zizi. Urkunza, Panish, no guy, so we're not talking of when investor is coming. Jacques, because we're talking about investor. After corner with you, what impact is going to cause to the environment? Yes, you need money. I need money in your business. I need to invest. But as you know, there's no conservation environment. I'll give an example of India, where I'm based. There is a thermal power station in a place called Kochi. This thermal power station might discharge a sludge in backwaters, Arabia Sea, I'm not in the ocean. It was discovered that people are suffering from cancer because of that effect. Then the government had no option but to decommission extraction of the thermal power, and the thermal power station. Why? Because it's impacting the environment. In as much as we need electricity, but people's life are also important. And livelihood because of the discharge of sludge inside the waters. So what are we saying? In Zimbabwe, there's issue. You're going to lecture. I don't know how far true it is, but these are infects. So how is it impacting tourism in Lake Chivere? Discharge of waste. So in business, we are saying we're not talking about environment. We are talking about how are your activities of business impacting the environment, especially the issues to do with the greenhouse gas emission. You realize that climate change I'm telling you, it will be very late. 3 hours, 30 minutes. But to discuss these things, the climate change, how are your activities destroy climate change? Handinobvunzwa sezvaari kutaura izvozvi from an accounting perspective kune atinoti international accounting standards. Saka tototi worldwide vari kutotaura kuti everyone ari mubusiness you are allowed unotokurudzirwa kuti unge uchidisclose environmental costs. Saka pane inonzi IS number 1 inenge ichitotaura kuti iwewe sabusiness person unofanira kunge uchidisclose kuti iwewe panyaya dzemaenvironmental costs ayo unoita in care uchichengetedza nharaunda yako zvinofanira kunge zvichidisclose. And iwewe uri kuita chii sabusiness? Toda kuti tipe muenzaniso wavari kurima fodya. Yes. Andinoona munhu anorima fodya wane zvinhu zvavanoshandisa zvakawanda. Tingangotarisa varimi vedu vakawanda vazhinji vanoshandisa huni senguva ine wakupisa fodya. Ndinozvona. Saka pavanondonge vachitema miti paya, iwewe semurimi ari mubusiness rekurima fodya, chimbozvifunga kuti right watema miti mingani this season pauri kupisa fodya. Vis-a-vis miti wadyara. Potential kuti pamuti 1 watema at least unofanira kunge uchidyara kana 30 kana 50 miti. But kana usina kudyara 30 miti pamuti 1 watema, izvozvo tichitaura kuti tiri kukanganisa nharaunda iyo tiri kuti environment. Saka izvozvo manje zvinozoita kuti kumberi uko munenge muchiita mabhizinesi enyu zvinogona kukushayisai mikana yakawanda, because muchanzi right imi muri kuita business yenyu refarming but kunyaya dzeenvironment muri kuitawo zvipi. Muone kuti aiwa imi murungotema miti and dzimwe nguva hamusi kutombosimawo miti. Yes, sustainable forestation. Izvozvo manje kana musingasime miti manje muchiite warimi wefodya zvichakuvharirai mukana. Kune uya manje anenge akatema wake muti 150 ari kusima, atema muti 1 ari kusima miti 50, iye zvinomuvhurira mukana yakawanda because vanhu vanozoti kana tiroti mainvestors wakada kuti wauye kuzoshanda nemi kurima iko vanotarisa izvozvo kuti imimi kunyaya dzeenvironment makambomirawo sei sabusiness person X imi muri kurima chi muri kurima fodya, because kurima it's a business. Handiti takataura masectors akawanda, whether muri kumining but kutaura nyaya yemurimi wefodya because muri kubusiness, whether murimi wefodya but tangotarisa takatarisana nefodya kuti fodya toshandisa huni kana tisingashandisa edu mara even marasha acho atinoshandisa
tinofanira kuchiona kuti pawataura nyaya yema-emissions Yes. kuti zvomuri kuita zvacho hazvisi kana kutoti kuindastry chaiko kune ma-emissions anobuda kana mota chadzasondoa kune nyaya dzaana carbon tax dzaidzi kuti kune ma-emissions zvototi zvine zvinofunga muno mukatarisa pakataurwa nafinance minister nenyaya yekuti kuitwe aya mota dzinoshandisa magetsi, electric cars, kuti vari kutoencourage kuti tibve kune idzi dzine ma-emissions because ma-emissions ari kuita sei ari kuzokanganisa environment. Saka izvozvo semunhu ari mubusiness because izvozvo totaura zvinokuvhurirai mukana muno munyika muregion nepasi rese. Yes. So on that, Lois, our president said that Zimbabwe is open for business. So when investors are coming, suppose they're coming farming, they want to say, okay, fine, what are you doing for the environment? Because environment is very important. Environment no mai, no earth yacho, no naranda yacho. So I was saying, Shambira explained well. I'll give you an example. Suppose Christian Aruri Mafoja, what time I meet as Jaramit, Lois Aruri Mafoja, as Aru Jaramit. You are a man, the animals is married, to invest, to raise a man, Lois. Yes, sustainable, affordable. Aluza mari. Saka isu hatitoda kuti munhu aruze mari. Tinoda kuti tese tiite mari. So take care for our environment. This is the only environment we have. The earth is the mother we have. Hakuna imwe nyika yatinayo inofura inoi. Hakuna. Kana tazoenda mberi kwatova neimwe kune goridhe hanzi hakusina ivhu kwane goridhe kana kuri kwedu kuchechi toti kune goridhe. Saka tikuti inoi nedhaka inoi. Let's safeguard it. So in business environment sustainable reporting takutora nyaya environment nhasi. Because it's a long topic, tinotodzidzisana kusvika kusocial. Vanhu vakawanda vakanyanya kubata social. Vachisponsor bhora and other things, but what about the environment? So you realize that ndichicloser, I just want to give you uri kumba draw maseko ako 3. One seko hombe kunze, seko rimwe mukati, seko rimwe mukati kati. Riri kunze riti environment. Ndo mubaba pakati obva wati social pakati pacho zoti economy. Vanhu vakawanda tiri kuisa economy kunze. We are main cause on money. Toisa social pakati, environment pakati. Popedzisira. But the second ndakudza matatu, environment kupi kunze. Pakati social. Taisusu vanhu. Pakati kati economy. Let your idea, your business nganyanya kufocus on how to safeguard the environment more than how to make more money. Because people are concentrated on making more money. Ndaipa example inini yekuti some countries right now they are facing even in South Africa, Zimbabwe, for the first time takaona snowfall. Tisatambona chando chinaya isusu. Pachatakaunaya. We are facing these challenges. Wakataza zvacho anonzi anthropogenetic kana kuti human induced climate change activities. Tisi tiri kuzvikonzeresa sevanhu. Anthropogenetic. Chachirunga ichi. So what are we saying? Muri kumusika ndichivhara. Muri kumusika. What are you doing for the environment? It's not about kungotengesa chete, but think of the environment. Muri kumine. What are you doing about the environment? Think of the environment. Safeguard the environment. Muri kumunda. Think of the environment. Even Umushika, yes. And those guys, they don't even care. Ndimozati attendance ndabuda mu office ndakabata sweet vandarifura. Ndatadza kurasa rara sweet. Kusvika naona bin ndazodonedza. But kunoona umwe munhu ndakatsura umwe munhu last week mu street medu achinwa drink ake kati doro nodhaka vakarasa murodi. My friend, it's so easy kurasa chinhu murodi. Zvadondirasira papi ndati wadiwachengeta some plastic bag wazonasa muchibin. Why? Because we are focused with the environment. So what are you doing? You are producing. And we're not discouraging people to invest. Makona munyika medu takamboda kubhana maplastics. And kwatogara kwatodzidza akutotenderwa plastics. Vakuda polyfibers because of what plastics polluting the environment. So we are going on to explain about the environment. So what we are saying in conclusion is whatever business you are doing, koshesa naraunda. When you are doing your reporting, buritsa kuti imimi sekambani X muri kuiteyo kuti nharaunda ichengetedzeke. Haisi nyaya yekuti mungota mushikashika wenyu muchingobhururutsa mutsi muchitakura vanhu musikakoshesa nharaunda yamugere. Nokuti powatopisa pazvaenda mhepo zvatoenda mhepo asi zvinhu zvazvinokonzeresa nekuti earth imwe chete ihwani. Now what does it? So this is about the environment element of sustainable reporting. That I conclude, Mr. Shambira. Right. Ndada kuti ngotaura reserve yangu loisisa takombera. Because isusu tiri kutaura kuti tida kuti create reserve inozoita kuti tikwanise kuchengetedza environment yacho.
ende isusu towana kuti machimazimari ndofunga kusvika nezuro wamadziva nyika ndofanira kunge tane 632 mureserve menyu imi mabusiness people kuchero kumutori ndofarira kutoti tione kuti mureserve mune 632 pane vanhu vari kuseka muno handisatora mazita avo but pane vanhu vari kuseka muno mumwe wacho atoshamisa kuti 632 ndoita sei takati isusu takati musi wa1 oseva dollar musi wa2 oseva $2 musi wa3 oseva $3 anditi kusvika mwedzi panoita sei paunopera uchiseva according to date wotanga february wotanga kuti kuti chi 1 uchienda ichiedhana mari iyoyo takabva kusvika nhasi inenge yachi 632 anditi. So that's what we are saying here. So Mr. Shambira is saying save imari saka vanhu vari mustudio handikudzenda nani but vanhu vavaseka because havana 632 yacho but they're doing business. We are saying save money as we make what money. So that was the only thing we wanted to emphasize on today, and as usual we leave our numbers. My number is 0775863780. You get hold of me, as I said, kana wakangobatwa madziva nyika wabatwa Shambira, as long as it's working time, not after work time. Because after work Mr. Shambira will be home, I'll be home. Mr. Shambira, your number? 0774188997. Thank you very much. It's over to you, Lois. This has been our program today. Maita basa vashambira na vamadziva nyika nechirongwa chamangamina chopa Money Matters.